makadiko. Yes. Pane munhu andibvunza kuti Germany kosei musina chimoko Canada ko. Ndakati maya kuti ndimupindure munhu iyeka zvibeta ndingomitira video izvo. Pamwe handisiri ndega ndisina chimoko pamatimes atinawo aya. Handina chimoko Canada bandina. Zvatowese neCovid-19 because mbana dzanga dzajaira kunyenga kana kuti mbana dzanaimboenda kudzimba dzacho ungaenda kumba kwemvana idzi mai macho kune COVID-19 hapana munhu ari kubvuma kuti uende kumba kwake ende hapana munhu ari kufambira munhu kuno Canada kuno. Wakatoona munhu anofambira munhu ka ameno pamwe friends chaiyo but zvekunzi mukomana nemusikana zvezve vashoma. Ndine vanhu vandaitombovisitirawo vechikadzi zvinongoperera pafoni paWhatsApp. How was Zimbabwe? How are you? You had a safe trip. I know everything was good. You know what I mean? Because especially uchibva kuZimbabwe COVID ne-lockdown anenge achitofunga kuti watouya neCovid corona watouya nayo waiziya because vanhu vazhinji vanotofunga kuti zvinhu zvinofanira kunge zvichitobva kuAfrica izvi nezviri kuitika kuSouth Africa nestrain yekuSouth Africa iyo yekunzi Delta variant. Saka inini manje ndingazvinetsa kuda kunetsa kunoona mvana munhu anenge ane vana vake 3-4 vana havasi kuenda kuchikoro. Saka mvana idzi dzine vazukuru waiziya. Mvana munhu kane asina murume vakadzi mvana mukadzi. Saka handikambozvinetsa anenge aneti vazukuru twake kumba. Ini ndowerekana ndangopinda pamba pevanhu kuti benengena handibhoge pamba pevanhu zvekudaro. Inini handisi mutsaga stereki ndokutambira kure waiziya. Kwanana South Africa ndotonzwa nyaya kunana South Africa tori nevakadzi mahouse girl ekuSouth Africa vane 2 years almost 2 years vasikaiziye blambi vakavharirwa nemaindia kana senzera muindia anokutaura kuti hapana kwauchaenda undotsvagire virus uyozorouraya mhuri yangu panapa. Wazvinzwisisa? Nenchinzwa nyaya dzitori nyaya kunzi Germany kuno kwakatoipa. Bvunza munhu kuri sei kwauri kuSouth Africa iko saa kwakaipa kuno. Apa mukadzi kari kukutaurira kuti baba ndane time ndisingazive chinhu chinonzi murume. Ubvunza kuti why? Muindia wandosenzera akutotaura kuti wakatobva panapa uchienda kwauri kuenda kana unoona hanzvadzi yako kana unoona whoever for your days off basa ratopera. Ugayo nhamo yawakasiya kuZimbabwe apa uda ubuda unoona boyfriend kuti ungokwirwawo 2 minutes maiziya. Saka nhamo iri kwakawanda. Inini ndoita yandiri kuita ndika iwo unongone nhamo yako. Nhamo dzacho dzinouya zvakasiyana but vanhu vari more affected manje vakadzi they are more affected because vanenge vane vana vari kushanda mumahome manesi. Saka kuti awinze mavisitors pamba soka sometimes anotozvona ndine vana vangu ndiri nesi ndosenza kuhome aiwa ndozozvitsvagira futi rimwe zibora ngoma kuti riuye panapa. Saka ndakatongozvigarirawo zvangu ndiri kunoku ndakatongotyoka ndakada basa nezvakawanda
zviriko zvimaningi zvimawebsite unongoenda ikoko unotamba unoita yaunoita kuzviri easy ka handiti pane mabhebhi anenge achiita nakadololo aiwa plus manight club akavharwa mabhawa akavharwa wabuda panze apo hauone kana munhu there is pama-restrictions but vanhu vachiri kutya hapana munhu asikatyi kufa akwira bhazi unoona riri half empty because vanhu havasi kuenda kumabasa ka mabasa mazhinji anoshanda kana mashops akavhurwa kana vasina munhu wekusupply zvinhu izvozvo makampani mazhinji anovharwa muno matina ma-manufacturing companies akawanda tine ma-distribution companies zvinhu zvinenge zvichibva kunana China kunana Japani nedzimwewo nyika dzakasiyana saka those distribution companies hadzikwanise kufunctiona kana pasi ma-malls akavharwa. The malls have to be fully open 100%. Ma-movie theaters akavharwa, ma-night clubs akavharwa. Chinhu chiringotengwa kuno kuchete ihwawa. Because beer store unovhura from inini beer store kumarani kwangu unovhura from 9 o'clock 9 or 8 a.m. until 8 p.m. But kana kuri kunzi hakuna COVID-19 indogara mugeto kai pane main intersection beer store ombo pairi beer store inovhura from 8 a.m. to 11 p.m. yeah. But manje wakada kuenda kubeer store pane ziraini pano nekuko saka azviite wawana wozvigarirawo padheni you know ndakavaccinatwa futi saka handikwanisi kunoona munhu asina kuvaccinatwa right now azviti I'm not going to pamba pemunhu asina kuvaccinatwa handiti because nenda kuti zvichagira zvinhu zvisina nebasa rese vamwe vanhu vazhinji vaya vasikakwire ndege havasida kuvaccinatwa kuno kwanza handovaccinatero zvine chirwere mukati haiwa pane ise plan yakaitwa nevarungu kucontrola population haiwa indoda kukwira ndege ndakaenda ndakanobayiwa jebhi rangu hari kutanga ndakatobayiwa tofanira kudzokera kunobayiwa rechituru racho vaisiya and it's not compulsory kakuvaccinatwa kuno kucanada saka vasikana ivo vazhinji havatravhele vazhinji vacho muno mucanada ndoonekwa inini ndakuenda kune zimbuya aiwa handiende aiwa ndiendeni ndakura kai handichakwanisa kunyengati vana tochikoro ndiende kujeri zvangu hazviitika ndienda kujeri kuno wanosunga ndienda kujeri one little mistake boma but ndozviri kuitika kuno kutoronto iye munhu iye ari kuziva andibvunza kuti chii sendisina bhebhi bvunza mahouse girl ekusouth africa kuti vakapedzisira kukwirwa rini vazhinji vacho 2 years dzakusvika because hapana havasi kubvumidzwa kubuda pagedhi kunza kana mahouse girl ekuzimbabwe chaivo vamwe vacho vakutorambidzwa kubuda pamba havasikuita off havatozvikanganwa kuti zvinofamba sei zvamunoona zvekumbare zvaizvo vanhu vemusikanzwa vanoita zvekugeto zvaizvo vanhu vemusikanzwa vasikadi kugara mudzimbabwe ndezvekumbare zvaizvo vakaenda kumasabhabhu kune vanhu vane mari dzavo vanokutaura I love you my daughter but kuti tikusiya uchibuda pagedhi apa uchienda kuchitungwisa uko kana uchienda kana kumbare kana kwaefridzi kunoona hama dzako kuti udzoke nekorona apa vanonyatsoziva kuti mahosigeri vanenge vachitsvaga varume vanenge vachitsvaga bhulambe hapana chimwe chavanobudira musesande
anenge aida kuenda kupaki unosangana nemaboyfriends avo magarden boy wozoenda somewhere unokangana, you know what I mean, udzokera zvakabo aiziya wopo nzvimbo hamene kudzimwe nzvimbo but ndikuziva kuti zvakaoma panze apa. Nyaya COVID-19 yakwadza yamisa zvinhu zvakawanda, saka but ndazvijaira zvangu, ndaitomboita kana ma6 months ndisingamboziva chi chinonzi mukadzi, saka ndatozvijaira. But apa havanyanyozotiomeserawo zvavo, hopefully zvinopera maimanje handiti ka. One love, I love you. Vai vari kukwirawo nechi vari kukwirwa nevari kukwira, aiwa Mwari ngave nemi, muropafadzwe pane zvamuri kuita, munakirwe. Tikudawo kunakirwa sezvamuri kuita, but ma-restrictions aya nevaccine ndio zvekuti, because hakuno kwandi kunyebere haunofa. Ndakafira kuno kune COVID-19 ndopiswa. I know mumwe munhu akapiswa kuno Canada. I hate kuti akapiswa. Hapana kwaunoenda unotsva. Waiziya funeral yako inenge nevanhu 6, inenge nevanhu 8. Zvinenge zvichibhowa. Ini ndakati funeral yangu inini ndoda kuendeswawo kuZimbabwe ndonopoya mahure, you know what I mean, because vanhu vanondiri hure. Poridzwawo sound system, vanhu vachiita kunakiro. Ndonzi Minox afa neCovid-19. Aiwa ndozvandikuramba kaizvozvo. Ndife neCovid-19 inini. Aiwa ndisuda. Dauridzirwa ngoma, reggae music pamba pedu pa24. Vanhu vachiita kunakirwa, mahure achiita kukangwa ipapo, vanhu vachidhakwa. Saka ndikutozvichengetedza, you know. Swera ndakazvimbanyira padheni pangu. Ndichiita zvandiri kuita, ndinoonawo TV nchinwa hwawa. Pandakauya ipapapo ndakaita 3 months ndisina kana mbonwa 1 beer. Ndo discipline yandinayo. Mumwe munhu anogona kuti Mado uri kunyeba. 3 months ndisina kunwa hwawa. Ndani 2 weeks manje nchinwa hwawa since musi wa15 March. That's my discipline. Saka zvebonde zvaimwewo nyaya futi. Unenge uchizvida but sometimes unengoona munhu wako unenge uchingogaya kuti but ndakadayo, saka iye pamwe ndo zvaari kuitawo. Saka unombozvimisa. Wedzera. But kune vanhu vari patight. Mahouse girl vari patight. Kujoni uku. Especially vanosenzera maIndia kana kusenzera mumwe munhu angooma musoro. Hapana kwaunena, unonzi rara gara pamba, wona TV, enda painternet, enda unoona Minox, enda unoona mupengo uyu. Handipenge zvangu but ndiringotaurawo zvitongoitikawo muupenyu hwangu. Anyways, bo